Sawira. Mambo ari kuti vane nyaya yombotonga manje vakana vangopedza nyaya iyoyo ibva yapinda. Waona vakasununguka kutaure zvese zvavari kuda kwavari. Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Vararubatsiro wavo. Pamusoro ichangamira. Inenge paFilimoni Nyabasa. Ndogara mubhuku reNatsuri. Mubhuku raIshe Saukani. Sono rapera iro muchesa kadhuma muri padangari yakauya chititi svike kumba kwavo rakamirira ziso raIshe wangu Saukani panyaya yengozi yanetsa mumusha mavo nekuraiwa kwakaitwa munhu nguva yehondo. Munhu uyu ati ndodzi Lazarus ndobva kuMozambique. Saka ndinoda kuti ndibatsirwe ndifukururwe ndiende kunyika yekwangu. Asi hamugoni kuzviita musina kundiendesa kuna mambo wenzvimbo ino. Saka takaita karikiriki kuno kuti kabhuka zvikazvitonzwa Saturday inei. Ndosaka maona tauya Ishe mambo wangu. Ndo nyaya iripo kuvillage rekuNyatsuri kwandogara. Nemhuri yekwaadanga. Ndo homwe yacho. Ari kubudirwa ndo homwe yacho. Ndiri kutaura kuti ndiendese kwamambo Mutasa ndakutaura nawo kuti vandibatsirewo pandiri ndiri kutonhorwa ndoti ndidzoserwe kunyika yekwangu. Right, Ndakutenda sabhuku wakamira neni kuti ndisvike pano. Ndakauraiwa vemwishe, ndakauraiwa ndichida kutenga shuka yangu nemari yacho, ndikauraiwa nanekwadangani. Ropa rangu rikazara mushopu, ndikaendeswa ndikandoraswe kubani. Nanhasi ndo pandiri mama. Asiruka ndinonzi Lazarus Mausira, ndobve kuMozambique. Lazarus Mausira. Wakaurawa ndiani kwadangani? Ndi baba Ruka. Ruka anga aripo. Ruka uya pano Ruka. Mambo chichi kuda Mungu. Mambo Mutasa, mambo. Murumoyo ndakafa achiona mambo. Ndiye akapukuta ropa rangu. Asi baba ake akanditengesa kumakomoredza emushopu pakuti hanzi uyu mutengesi uyu. Asi ndaitenge shuka yangu 1 kg, 1 nemari yacho ikasara, neropa rangu rikasara, ndikandosiwe kubani. Ndo kwandiri mambo Babu, mwezi ere nyanya ichokwadi saka pani munopaziva ndinopaziva pandiri mambo, ndinopaziva. Ora nyaya yako hainetsi pani kuti uya kupaziva. Saka zvaunoita chizwa shamwari yangu, ega mutemo zvaunotaura manje ndizvokuti handingayouriwe kuMozambique. Ndinge tozotungamirire chii mhuri yacho painenge yakubva kunoichena. Ndinotungamira. Saka zvainoita manje mutemo unoti panoda mapepa, because yatakuita ya exhumation taakufukunyura mabhonzo anga akawikwa. Saka panoda tsamba yani yasabhuku, panoda tsamba yaIshe, panoda tsamba yamambo,
panoda tsamba yaDDC, panoda tsamba yekubva kuMinistry of Health, panoda tsamba yekuregistry, panoda tsamba yeMuseums and Monuments, panoda zvetsamba yemapurisa. Aya ese anonzi maletters of no objection ekuti hatisi kuramba kuti munhu adi afukunyuka. Kana yadaro mapepa ayo ese apo, matsamba ayo ese apo, munhu anochifukunyuka zviri pamutemo. Mapurisa anenge aripo, weregistry anenge aripo, weregistry ndio anofanira kuzokupa ichi burial order, because kana pasina burial order matsamba asipo hawakupi burial order. Saka now that chinhu chakaitika nguva yechii, chakaitika nguva yehondo, chinge chada kuti tichibate DDC wobata the relevant ministry, ministry iyoyo yokupa itsamba yekufambisa kuti mutamburinga munomusiya kuchii kumusha kwake. Saka now that imimi kumhuri kana iri ngozi yauya mumhuri, it means inokwanisa kungobata anyone mumhuri kana isina kubatwa zvakadii zvakanaka. Saka iwewe shamwari yangu wanga uchiti vanhu kana wakufukunyura, wakutakura, wakuenda kunokuiga kumusha kwako, chimwe chaunga uchada futi waindibvunze kuti muripo, ndikati ndiri kutanga ndaona mambo mutasa, nekuti ndaizviziva basi kuti mambo ndiye unondizwa zvendinotaura, nekuti ndakabvira kare ndikauraya, ndaurayazve mazaratupwere, ndikati chindiendesai kuna mambo. Ndikatsvaka savi rangu sabhuku, ndikati ndiperekedze, unondisvitse pana mambo ndozotaure mutongo wangu. Hama dzangu turiyo tudoko nekuti zera rangu hakuchina. Ndotaure muripo wangu kana ndichinge ndasvika. Chandaida kwomuti mambo undionewo, undibvungatirewo, nekuti panotonhora. Kuziya kwako basi mambo kuti ndiri kutonhorwa zvakanaka izvozvo izvo. Alright, ndakuzwa shamwari yangu, ndichamubatsira kuti zvifambe zvakanaka. Saka zvandava kuita, wanofanira kutanga kuenda information aitwi tisati taziva kuti munhu wacho akunozwa papi, akusvikira papi. Saka ndipoti munhu inofanira kudai tomukumbira kuti wadai waende wanoona kumhuri, then exhibition ikabva kuno mapepa aita takufamba tichienda kuenda pakati. ende futi panoitwa exhibition pacho panofanira paine verudzi rwake anenge akamumirira kuti pamune muchifamba mune muchizofamba naye, ndiye anenge akamirira anenge achikaita vanhu. Saka chakanaka kuti imimi mochienda moorongewa nani vanodangana, handiti kuti kutomboenda uko vanhu vanomuperekedza kana vairi kana vatatu, wombonoseta ground ikoko kwacho kuti kuti pamunozova kunoko musasvikewo kumunoita futi chii maine bodi dambudziko, mosvika iko masabhuku ariko kana eshe mambo ari kutaura. Saka kuda kuti mukaenda, handiti mosvika pamusha pacho podii pozikanwa, handiti sabhuku yenzvimbo ishe mambo odii obva watotaurwa kuti chada kuzoya nemwana mupi muno akafira kupi kuZimbabwe, kuitira kuti pamuchazonoripa pachazotaura muripo wake. Sabhuku iye ishe wanofanira kunga vari chii waripo, kuitira kuti mimi kana maakuzoenda kunoripa kuti isusu kuno kuchatoenda chete kukupai chii munhu anokudii anokuperekedzai ikoko, asi muchanoripa pamberi pani paishe nasabhuku nemutumwa kana kuti mambo wacho atoripo kana mutumwa wamambo weikoko kwamuda kuripa, then zvinhu zvenyu inenge yatodii inenge yapera. Saka chinodiwa chitsvagai vanhu kana vairi vanotungamira nani, vanoenda naye kumusha kwake, unosvika munozviintrodusa obva wataura nyaya yake, then mosiya motaura kuti kudii taakuchinogadzirisa kuti tiuye. Mapepa yandiri kutaura 2 days chaiyo anenge adii apani tsamba ile inobva panapa yekubatsira kufamba. Zvakuda kuti vari kuenda wacho iwewo kumusha kwako ndekupi? Kumanika ndobva tikasvika, ndinofamba netsoka, ndinovatungamira. Imimi munofamba netsoka, zvamunoita ndinokupai. Last time makaenda Mozambique namundia mukomana wakaenda
mambo jira saka vanongoviva chitsamba iwe kana masvika pamatembera tokunyorera tsamba matembera mune mukomana zvida kuti mukomana tikupe futi mukomana edu anobva kuno kanoita kuenda wacho pane paine tsamba yati takadhinda mokwanisa kufamba muchikrosa kudii kupinda then munogadzira zvinhu izvozvo madzoka ishe wenyu aripo sabhuku aripo ini turi panapa maletters iwo haambotori time i1 day matsamba ese iwanenge aredi kwadzidzi zvezvaredi uchizongoroka zuva rekuti munhu achafukunyora riini munhu otongofukunyora then kokudii asakuitwa yes yes simba danga ndokamuripo papo unowirirana chemu asi wangati wachatiudza muripo kuti usazotionerwa taipo ndokunozozitaurira mukadzi no isusu shamwari yangu mutemo wakachinja hakusisina muripo wemukadzi kana mwana hurumende haichadii haichabvumiri saka iwo muripo wako unofanira kunge uri chii mari kana zvipfuyo mombe mbudzi izvozvo ndo zvinotenderwa mwana kupa mwana sekuri pangozi hazvichadii handichatodi mukadzi mambo ndatichembera ndichamuda uri mukadzi panguva yandaimuda ndakafa kuti mhuri yangu neazukuru angu wakadaro shamwari yangu dai zvaita shamwari yangu ka tatotaurirana panapa kuti uda zvakadini uda mombe ngani uda chiti patatopedza ndinoda kutanga ndaone hama dzangu udatanga waona hama dzako ndakafa kare kare makore makumi mashanu nezvimwe unokwanisa kuita futi ka chizwa shamwari yangu paunonge waenda ndii ukasvika ukanoona hama dzako unokwanisa kuzodzoka futi kuneni handiti wochizonditaura kuti muripo wako unoda chii so that tobatawirirana manje hatidi kuti uomisere vanhu babhukuzi vanhu vese uri kuona wana havana chavanodii chavanoziva paya nemhosva yapaya nenyaya yangu kuti waizviziva songo usikazvitauri zvinovauya haana kumbodiri haana kumboramba babamozambiki kumusha kwanguyo wachiuya nemishonga wachitsvete pachitoro pavo wachitsipika misha yese apa kutsipikwa apa kusvika ndafunga kuti kana pamutorwa ndinogara nyaya yangu isvike ndosaka ndakazogara pamutorwa kuti nyaya yangu isvike mama ndazvashamwari yako aiwa nyaya yakutokubatsira chiperekedza vanhu vawendi navo kumusha uno nehama dzako kuti nimodzoka tomatapedzerana handizvo zvakanaka ndisati ndabude munomo ndisirewo maoko kuna mambo mandigonera mambo mutasa mandigonera mambo ndinombozororawo mambo ndinombozororawo shamwari chiendako shamwari yako handina kukutsamwira ruka waite zvakanaka wazwa here nekuti ndiwe basi waizviziya daiwo wakafa ana ako nerudzi rwako apeno aizoti unonyemba waite zvakanaka handiti chinhu kukutsamwira pakanaka shamwari yangu chienda hako tosangana wadzoka babai nemachinda nemadzitabuku babai raidadeni saka imi wana dangari zvataurwa zvataronga panapa titsvagai wanhu kana tichete wanotokrosa tikupai mukomana tikupai tsamba mukrosa unokrosa naye wesi kana yakadai so achisvika uku anotobuda asvika kumusa pake achingokrosa anotokutungamira masvika pamo pakanitaurirai kuti asvika ndinounganidza chii hama dzake matotaura kuti tisu vanhu nenyaya yakati taka kunodai saka tauya kuti titaure kuti nyaya tadii tikuiziva then mozodzoka futi kupi kuno tichadzoka kuno takuya nemwana wenyu marimains ari hamusasandonokiba kana yadaiso haidiba kunonoka munhu wakadangarira mutoro
Asi basa madangara wangarundisira mushonga mumashopu nemumakuwa wachinditsipika ndisabude. Munozoni bandi munozisa. Mutorwa ipa ari kubuda ipapo anozopiwa mombe. Pamutemo wemombe dare unositetaidanga usingazivi pamutemo wemombe pandare unga uchinzi unotangira pamari. No, general mombe is 350. But zvamunoita manje iye wacho uyu akabudira uyu yacho ndiye anotoratidza kudai mombe iri kutsika kabuda iri mari. Plaza mutengeri kuno immigration okutambudza munonodzitengera iko izi unongoda kula mari buy from that day but kuno kutombura nekuboda vet what uyu arikutaura muruva wacho ndandikanaangari kuti tsamba yekufambisa ndakamirira bhuta zviro danga hazvaigona yekuti dai tigona kuti tobudedzera netsamba tozodzoka futi uye pachanyorwa tsamba ikonetsba unokwanisa kungomira panze apa wachitonyora tsamba totoitinda tsamba patopera motodaatsamba uyezve warikurosa wacho kanaakudaaaotisaida kuti arikuenda ndianani mazita obva atonyorwa nemaiti namba zvitupa zvavo kuti urikuaigomano matotodza. chimwe chakatisina kuudza changamira ndechekuti umwe nacho yakataura kuti pandiri kubva pese patichange ndiri iwe unofanira kunga uri nokuti wandibatsira. Saka chienda ipanze mugomatoronga mubatwa mazita mabatuyo matsamba iyo yaitochiwa unotaura kuti musi wakati mautosunga hande Filimoni Nyamaza. Filimoni.